Tinokodokesai mabuja iko kadoka zuwa kanoko zuwa rochi21 mwedzi uno waGunyana tichiverenga kuti mazuva 490 aJobhosikara andopfikirwa mujerehwi kubuditsiwa kana kupuwa bhero pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zviri kutekaira sei. Munhau dzanyasi nyasi wakuru weZambia yakainde ichirema waita musangano iwo wanhu woTroika iyo SADC ipapa wagotoreketa wakatoti wari kureketa nonyaya yeZimbabwe pabodzi pono zviri kuitika kuDRC pabodzi pono kuMozambique. Ipapa wagototi wakuru wonyika wapinda musangano uyu wari kusanganisira mukuru wonyika weZambia woNamibia woDRC pabodzi pono Tanzania. Rekai tigoona tamirira manje kuti timbwe kuti zvabudika ndozvipi. Tamirira kuti watinyepe kuti zvii zvinenge zviripo pawanenge wari kureketa zvauri kureketazvo. Tichakunyepai kana paine zvinenge zvabudikapo. Takaringana nonyaya yewosarudzo dzoZimbabwe iyi crisis in Zimbabwe coalition iri kureketayo kutoti yaendesa tsamba kuwakuru weZambiawo uno SADC wari wakuru weAngola kuti wagoona nyaya yeZimbabwe kuti ireke kugopfa. Rekai tione kuti zvinomira zvakaita sei. Tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvabudika. Asi izvozvi zviri kuita kutonzi #fakapressure chaiko. Tinoramba takaringa. Zuva ramangwana bato roCCC ragoreketa kutoti riri kukurudzira vanhu vanozvikona kuonunguwa kuti waende kudare ropasi muguta reHarare kuti waende kobatsira kutsigira wabi yavo wanosvika 26 26 pachirungu wakasungiwa wari kufanira kuenda ikweyo. Kwai wakasungiwa wakazosununguwa hawo nobhero izvezvi wari kuenda wari kusanganisira wari wakumiriri mudare reparamende wanoti wachibaya pabodzi poona mulilo naMukunda. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichizokunyepai pazvinenge zvichiitika kuti zvii zvinenge zvabudikapo. Guta roKariba kwaizvezvizvi arato pasi pobato roCCC. Aiwa tiri kuti makorokoto taakumirira manje kuti nokuhwina kwayaita CCC nzvimbo zhinji dzakatenderedza maguta mazhinji. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei. Heno kuti bazi rinoringana zvokutongiwa kwematunhu rinoreka chireko wavhiringa zvaiitiwa naJurai Moyo muhwendo hwapfuura hwo. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinenge tichikunyepai. Apawo Jobhosikara kwai ipapa kuda kupuwa bhero pokare kwaazama kuita paribe chabudirira. Aiwa idi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Tikatenda kuenda kuna Munangarwa izvezvi wagoisa munhu angari ndiye mabharani mukuru mubazi rinoringana zvomutemo Virginia Mabiza. Kwai Virginia yu ndiye abva aitiwa gurukota abva aitiwa gweta rohurumende Attorney General pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Kwai ari kutora basa rangari kuitiwa naPrince Machaya. Rekai tione kuti zvinenge zvipera zvakaita sei ipapa. Tinenge tichikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvachinja. Zvatinogara reketa zviya kutoti kana uri kuita zvaunenge uchiita goziva kuti mangwana anebe anoziva. Kasukuwere ipapa ari kuzhamba kutoti kwaindapisiwa miti yangu yomuorenji zvakawanda kupurazi kwangu kumazoeko ahede wabi yangu kuitai tusvinu kana muino masimba okuita tusvinu nokutoti vanhu waaivhiringidza panguva yaaitonga ndo vanhu vaida kuti izvozvi zvireke kugoitika asi yaaiwavhiringidza achiti aiwa nokuti anga ari kudya nguva yacho. Ipapa rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo kwaburika masoko kutoti kwai mutungamiri woZimstats asungiwa anhu anoringana zvouori woZimbabwe Anti-Corruption Commission nonyaya yekunzi kwai agonyepera heno zvaakaita ipapo kuti agotenge motika yorudzi Land Cruiser iriyo mari inoita zviuru 400 zvomari yekuAmerica kuti akaitenga no300 chaiwo $400,000 kuti atenge mota yo 300. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione asi iyoyi nyaya iyoyi tiri kuziva kuti paribe kwaachaenda nokutoti kubvira kumakurukota wehurumende kusvikira kune vanosenza mumakambani wehurumende ari kwese kwese wese zvavo ndo zvavanoita kutenga dzimotika ndosaka vachizodafani kutenga mazimotika makuru
woziva kuti makore 2-3 apfuura ndobva ndaitenga nomari isina basa. Izvozvi ndo zvavanenge vachiita. Saka tiri kuziva hedu kuti paribe iri kuenda, asi regai tigoramba takaringa peno vachamunyudza iyeyo. Kwaburika masoko okutoti kwedu nyasi guta robulawayo kuimbizo barak kwaipapa kwaita masoja gwarashiwa nomota. Motika iyo heno kuti yamboita zvakaita sei apa kwainge iribe kumira apa iri kuvhete mutsiva chaizvo. Saka yabva yagwarasha yaenda kuwatunga chaiko kuita kuwarimira chaiko. Tikai tigoona kuti zvinenge zvireketeka ndozvipi. Mapurisa kana masojayo waribe chawareketa kubvuma kana kuramba. Asi izvi zvaonekwa nevamwe wanga waripo pamugwagwa wacho. Tiri kutenda bhangiro Stanbic Bank muZimbabwe ragotenga michini miri yokugeza itsvo, dialysis machines pachirungu. Rekai tinotenda izvozvi. Kwai watoisa michini pachipatara chomarondera. Waita hawo svinu. Muri kuona motika dzozviuru 400 dzidzi dzinokwanisa kutenga michini misere. Dai wakandoti makurukota ayo besi wese wachibva wareka kutengerwa dzimotikadzo, zvipatara zvese munyika zvinokwanisa kuboya michini 3 mina kuti zviite zvakanaka. Kuno mune muri kureketa megani wanoda kutekaira kwawo kusvinu. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini, asi tiri kutendawo Stanbic Bank iwawa. Kubwera kwaizvezvi kwavhiringidziwa nochirwere chomanyoka chatekeshera. Unye hwacho huri kuramba huchitekeshera huribe kukuwa. Pokare vanhu vari kuramba vachirangaridziwa nonyaya yokumwa mvura yakaita kuisiwa inonge ine tsvina. Warume zvakaita kunyangara. Kovhazhaizai mvura moita kuti mureke kugomwa mvura kana kudya chokudya muribe kushamba manja. Shambai manja nomadota zviite zvakanaka, ndokuti zviite zvisvinu. Kana mabva kuyawo moshamba manja nomadota ndokuti zviite zvakanaka. Dotaro ribe charinokonzeresa, ribe charinouraya pamunhu anenge achizodya. Rinoita kuti aite utano. Majemusi ose anobva apfaka mumabiya angu. Itai tusvinu. kuHarare kwaive nzvimbo yoHopri, maiwe zvangu. Iyo mafirigada yaya oZANU-PF yaya ndo anoita zvakadandi. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Tiri kuimba kuti kunoramba kuchinhadzirisiwa kuti zviite zvakanaka. OPSL izvezvi wakutoreketa kutoti mitambo yochibukusu pakapu kwairi kuenderera mberi kureketa kuno. Zviribe kuti Dynamos no Highlanders wanenge waribe warairidzi nokuti wari kuenda kumutambo wenyika. Apawo zvimwe zvikwata zvine vatambi vakadanidziwa ikweyo waribe kana basa nazvo. Wandoti aiwa mitambo yedu ichaenderera mberi. Heno mabiya angu kuti zvichapera mushechere. Rekai tiringe ipapa kuti pasi rese pakamira sei. Kutandira muSouth Africa kwai kuna vanhu 10 wagwarashiwa kutopfa chaiko kunzvimbo yeWestern Cape nonyaya yomvura yemafashamu yenge iripo mazuva apfuura yaya. Pakaita kunyangariwa kureketa kuno mungazvibvume chere kutoti kuri kutotonhora kutopfeka majasi ekuroorehwaye. Mabiya angu pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Mutungamiri wenyika yeMozambique ariko kuAmerica kunzvimbo yePentagon kwaagonyorerana nawo Americawo dhiri romamiliyoni anoita 531 537 million pachirungu kuti waingidzire kuchengetedzwa kwenyika yawo. Isu toramba tichindoimba wapambe pfumi watengesi. Chionai wabi yedu ana Mozambique wavo apa vanenge vari kubhabhadzira ZANU-PF kuti aiwa imi muri kuita tusvinu, iwo wachibva waenda kuAmerica kupokare wonopuwa mari nokubatsiriwa kuti nyika yavo iite zviri nani. Mabiya yangu zvakaita kuoma. Heno kuti zvichapera mushechere izvozvi. KuNamibia kambani yeikweyo yoDesert Diamonds kwai yatiyo iri kupa hurumende mari inoita mamiliyoni 300 omari yomuNamibia kana kuti $20 million pachirungu kuti waite zvavanoda nayo. Kwai inonzi pachirungu dividend inobhadhawa waridzi wokambani nokambani kana yaita mari. Wabi yedu zvavo. Hei tiri kundokuita kuhwewa rute nokwena kuti wakomana dai kuri kwedu idi zvakatoita kuoma. Rekai tione kuti zvinopera sei. KuNigeria wabasa wekweyo wagoreketayo kutoti izvezvi wakutofunga kutoti waakuda kuti waite manje
kuramwa mabasa kuribe kana kuzikana kuti kuchapera rini warume ipapa munobva maita kuona kuti manyongori ega ega wari kureketa kutoti zvinhu zviri kuramba zvindokwira nokukwira. Saka waribe kana chibodzi chavari kufara nacho pane zviri kuitikazvo. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi tinenge tichizokunyepai. Apawo waIGPT wahwadziwa fani mutungamiri wenyika ikweyo ausisi agotoreketa kutoti aiwa ndakupushaini sarudzo dzokuti dzireke kuitiwa makuno yano dziendesiwe kumberi kuita kudzichovha chaiko. Aunobva watoita kuona kuti pari beke tiri kuenda. Ipapa wakuru wemasoja wandosaka wachirambidziwa mani kupinda matongerwo enyika. Wakandoerekana wapinda wakananzwa uchihwemo aiwa vanobva watoita kuti godzi papata wachada bakungwa kana mumwe munhu anoreketa nezvechimwe chinhu zvakaita kunyangariwa chaiko. Kunizve kwaiye mumiriri wenyika yeFrance azoburika manje kuenda chaiko atopira ndege akaenda. Waribe kana kuziva kuti aita sei. Tikuramba tichitenda kuti zvaitika izvozvi regai tigoramba tichiona kuti wakona chere kana kuti watoita kuzvivhiringa chaiko. KuCanada mukuru wodarero paramende ikweyo atonzi kwai atosiya basa izvezvi nonyaya yekuti wagumira wachitosaruta hawo mumwe wevanhu akazikana kuti aiita basa rokuhwira iwo wanatsi wahitira waye. Amai wangu we, ipapa ndipo munotoona kuti idi dzimwe nyika dzinoziva zvadzinoita. Kwedu uno wedu kagukura hundiwa wachindoripo wedu wokugwarasha vanhu medu mamutoko muno mu2008 ino kweri kwedu kuno wachindoripo. Paribe kana chibodzi chiri kuitika idi zvinoita kuhwadza. Asi rekai tigumire zvedu ipapo mabuja tibuya nehwedza. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.